Ndoda kutenda Mwari zvakare mangwanani ano nokuti ndi Mwari wakanaka. Ndiremekedze nekukudza our president ne utungamiri wese wavanoshanda navo in AFM in Zimbabwe. Tisangane paizwi ra Mwari mangwanani ano. Mwari vekudenga vachititira zvakanaka. Handei kubhuku ramuprofita Mika tiverenge pa chapter 7 pa verse ya 7 and 8. Profita Mika 7 verse ya 7 and 8. Bible rinoti, asi kana ndirini ndichatarira kuna Jehovha, ndichamirira Mwari weruponeso rwangu. Mwari wangu uchandinzwa. Usafara pamusoro pangu iwe muvengi wangu, kana ndichinge ndawira pasi. Ndichasimukazve kana ndigere murima. Jehovha uchava chiedza changu. Mangwanani ano Mwari vatitire zvakanaka. Kwese kwauri kuteerera uri, Mwari akuropafadze akukomborere. Soro weshoko randoda kutaura mangwanani ano nderekuti vimba na Jehovha. Shoko ra Mwari rinokurudzira kuti tivimbe na Jehovha. Shoko ra Mwari rinokurudzira kuti tarire nokumirira kuna Jehovha. Panguva yatiri kurarama namazuva atiri kurarama, vanhu vari kuvimba nezvinhu zvakasiyana siyana, vanhu vari kutarira kuzvinhu zvakasiyana siyana. Asi shoko ra Mwari kuna Jeremiah chapter 17 pa verse ya 7 rinoti, wakakomborerwa munhu anotora Jehovha agoita chivimbo netariro yake. Mangwanani ano ndauya kuzokurudzira mumwe munhu kuti tarira, mirira, vimba na Jehovha, vanokuitira zvakanaka. Patiri kuverenga pano, muprofita Mika ari kuprofita kuna Israeli mushure mekunge yakurarama upenyu husina kunaka, vanhu vachifamba mafambiri asiriwo. Taverenga pana Mika pa chapter 7 ipapa kwekutanga anotaura zvekurwa kwavanhu, anotaura zvekumukirana kwevanhu, vana kusateerera vabereki, vabereki kusachengeta vana, vabereki kumukira vana, vana kumukirana, vanhu kurwa, kuurayana nekudeura ropa. Anotaura zvakawanda zvakanga zvakuitika pamazuva iwayo. Asi anosvika pa verse ya 7 paanoti zvakaipa zvese zvichiitika, vanhu vachiurayana, vanhu vachimukirana, vanhu vachivengana, vanhu vachiparadzana. Anoti asi kana ndirini ndichatarira kuna Jehovha, ndichamirira Mwari weruponeso rwangu. Ndozvandauyawo mangwanani ano ndikurudzire mumwe munhu anogona kunge ari panguva yekurarama upenyu hunorwadza, ari kupindana nezvinomanikidza. Vana vachateereri, vaparadzwa nezvakaipa zvenyika, vaparadzwa nemitoriro, vaparadzwa nekuipa kwese. Vanhu vari kuita zvakaipa, kuurayana, vanhu havachatya kutora upenyu, vanhu havachatya kudeura ropa. Zvakaipa zviri kuitika, kuvengana, kusawirirana, kumakereke, kudzimba, kumabasa, kumaindastri, zvinhu zvakaita nyonga. Asi Bhaibheri pano Mika ari kuti asi kana ndirini ndichatarira kuna Jehovha, ndichamirira Mwari weruponeso rwangu. Ndauyawo kuzoudza mumwe munhu kuti pauri ipapo mamiriro akaita zvinhu, kunyangwe zvakaita zvakaita manyama amire nerongo, hauzive kwauri kubva nekwauri kuenda. Ndauya kuzokukurudzira kuti tarira kuna Jehovha, mirira Mwari weruponeso rwako. Mika achinyora anoti Mwari achanzwa kudaidzira kwangu. Newe mangwanani anonzwikwa naMwari paunodana. Pa verse ya 8 abva ati, usafara pamusoro pangu iwe muvengi wangu, kana ndichinge ndawira pasi ndichasimukazve. Kana ndigere murima, Jehovha uchava chiedza changu. Ndauya kuzokutaurira mangwanani ano nekukukurudzira kuti pauri ipapo unogona kunge wakawira pasi, unogona kunge watowa pasi, zvinhu hazvina kumira zvakanaka, zvinhu hazvisi kukufambira mushe. Ukatarisa uko hazvisi kuinda nekwaunoda. Uri kuita somunhu akagara murima, uri munhu akawira pasi. Ndauya kuzokudza tarira nokumirira kuna Jehovha. Mika ari kuti pano muvengi ngaarege kufara kana nchinge ndakawira pasi. Newe ndauya kuzokudza mangwanani ano, kune vanofara kana ukawira pasi, kune vanofara business rako rikawira pasi, kune vanofara kambani yako ikawira pasi. Asi ndine shoko newe, muvengi ngaarege kufara kana uchinge wawira pasi, nokuti uchasimukazve kunyangwe ukagara murima. Jehovha
achava chiedza chako. Mangwanani ndoda kuti utarire kuna Mwari pazvinooma, pazvinorema, pazvinokumanikidza. Wakaropafadzwa munhu anovimba naJehovha, anotarira kuna Jehovha, anomutora ova nhoo yake, nokuti munhu iyeye achava Mwari uchava chiedza chake kunyangwe ari murima. Handizivi wandiri kutaura naye, handizivi zvauri kupindana nazvo. Unogona kunge wakawa pasi munyaya dzemari, unogona kunge wakawa pasi munyaya dzemabasa, unogona kunge wakawa pasi munyaya dzemamarriage dzewanano, unogona kunge wakawa pasi mune zvekuita nekurarama kwako. Asi ndauyawo kuzokuudza, muvengi ngaarege kufara, nokuti ukavimba naJehovha uchasimukazve. Mangwanani anorega nditaure kuti pane vakawa pasi vachasumudzwa naMwari kana vakatarira kuna Mwari. Pane vakawa mumakambani vachasumudzwa naMwari, pane vakawa mumamarriage vachasumudzwa naMwari, pane vakawa mune zvese zveupenyu. Tina Mwari anosimudza vanhu. Unonzwa Hana achitaura kuna Samueri, anoti anosimudza marombe, nokuti ndiMwari anosimudza vanhu. Mangwanani anoitirwa nyasha naMwari, uvimbe naMwari, utarire kuna Mwari, ubatirire pana Mwari, nokuti iyeye Mwari achakusumudza kana wakawa pasi. Bhaibheri rapfuurira mberi rikati kunyangwe ugere murima, Jehovha achava chiedza chako. Mangwanani ano Mwari ngaave chiedza chako murima rauri kufamba, murima rauri kugara. Hatiziye pawasvibirwa, hatiziye rima rakakukomberedza, asi tarira kuna Jehovha, iye agova chiedza chako, nokuti anoisa chiedza pasina chiedza. Ndo magonero aMwari wedu, anoisa chiedza panonzi nevanhu pane rima. Penyu wako vimba naMwari, penyu wako tarira kuna Mwari, penyu wako mirira kuna Mwari. Mazuva ano atiri kurarama, vanhu vanovimba nezvakasiyana siyana. Mapisarema unonzwa achidaro, chapter 20 pavhesi ya7, vamwe vanovimba nezvakasiyana siyana, asi isu tichavimba naJehovha. Mutendi ngaavimbe naMwari, munhu ngaavimbe naMwari, kuti agoitirwa nyasha. Rima rauri kupindana naro, Jehovha achava chiedza. Pawakawira pasi uchasimuka, nokuti Jehovha musimudzi wevanhu. Mika atiye, kana ndirini ndichatarira kuna Jehovha, ndichamirira Mwari weruponeso rwangu. Mwari ngaave muponesi wako. Handizive pauri kupindana napo, handizive zvakakukomberedza, handizive zvakabata mhuri, handizive zvakabata upenyu hwako, but Jehovha ngaave ruponeso rwako, ave chiedza murima raunofamba, agokusimudza pauchawira pasi. Simudza kutenda kwako, simudza meso ako, umabvise kune zvakawanda zvaungatarire, asi utarire kuna Mwari. Iye achakusumudza, achava chiedza murima rako. Tenda kuna Mwari, ndokukurudzira tenda kuna Mwari kuti akuitire nyasha. Mangwanani ano regai ndisvike pandinonamata, iwe unamata uri kwauri ikoko, uchitenda kuti Mwari muchava mubatsiri wangu. Ndichatarira kwamuri nokuti muchanzwa izwi rangu, uye murima randiri kufamba muchava chiedza, muchandivhenekera, uye pandakawa muchandisimudza. Haikona kuramba wakawa, ramba uchitenda kuna Mwari anosimudza vanhu. Ndinamati. Baba, ndinokutendai, ndataura izwi renyu kuhama dzangu kwese kwese kwavari, pane vari kupindana nezvakasiyana siyana, vamwe vakawira pasi, vamwe vari murima. Ndinokumbirawo nyasha dzenyu ngadzivabate. Mangwanani ano nezita raJesu, muve chiedza murima ravo, muvasimudze pavakawira pasi. Wese anotenda, wese achatenda kwamuri, mumuitire zvakanaka kwese kwese kwaari, nezita raJesu Kristu. Nyasha dzokusimudzwa nekuvhenekerwa murima. Ndanamata nekutenda muzita raBaba, reMwanakomana neremweya Mutsvene. Amen.